I believe it. Saka David taura ineshi. Hapana barasta. Munonza naye. Indoti trigger rasta. Trigger? Yes, rasta. Munogara? Indogara Tonans. Oh, but kwa makakurira bani. Ini ndakwera areas. Areas. Ndagara ku Chicago. Chicago uko. Muna Ole. Muna Ole. Muna Ole niyo. Ndagara Ole rasta. Ndakamutanga chigara muna Tanya. Okay. Ndo paipa pandaizoona ipaipa kwangu chichichichi ndo pataiona na paipa. Oh, ndakatumse. Unozatumse. Wakati umuziye ke. Ndakada ndumuziye. Wakati nosiya zvizvo. Mpana mechi. Amuna wana ari foreign amudambogirita. Ya ndambogirita. Ndi sister yangu Switzerland. Inonza ni sister. Luisa. Luisa. Luisa Kangoya. Anogara Switzerland. Or very stringent. See. Yes. Saka ma sauri amuna kana mafese amudambogirita foreign. Ya ndambogirita mafese angu rasta luwe. Janana Jiba. Right. Janana she. I go to Britain. Mukunagiro. Kunagiro rati. Kopachedwa. Kwa mimi trade. Tare kunagiro Kuda case. Murehwa Baba Bindura but. Babindura. Ali kugweru ndo kwedu. Oh. Midlands. Midlands. Yeah. Amuna kana vanhu fore namuda kumbo grita grita. Yeah, big up to my brother Onias. And big up to the Onias anogara kuti mumango pedzisa. Right. Boom boom boom. Unasangara resex. Wona pane chimoko chiri apa ichi. Chapa foreign. Icho chiri kunakira. Mzukuru unonzani? Donzi. Rimbai. Rimbai, wauda kubaisa madinga aka. Tanya radzwa. Andika. Uri kubotanya mai mati. Ndiko Mbare George muna second. Na second ka line kano fire. Yeah, 24 muna second. Unani kuna second iku? Ndina Gabu. Gaba. Gaba. Nema yawe na yawe kubindura. Na yawe kuna oleni Mbare. Back to you Tanya. Tanya from London. Right now. Southwest London. Southwest London. Big up. Yes. Big up all the man them and all the gal them. Yes. But Tanya ka anditi kandi onga chitaura kuti pane zvikuitika zvaifaya la. Taura kuti chakaitika ku England ma weeks akapfuura. Ma weeks akapfuura muna like July 27 ofunga. Ndakaenda ku Luton. Yes. Club Deja Vu. Yes. Did you celebrate the 22nd anniversary of King Alfred? Oh. 22nd anniversary. But wataura na bango ati? Bango ati Joni. Iya akawatangira kutamba. Kuridza. Right. Akawatangira kuridza. And hana 15 years achizvidza. Ndana asina 15 years achizvidza. Bango hana 15 years achizvidza. Asi ndiye akatangidza kuridza. Akatanga kuridza mangoma. Saka Alfred ogoita 22 years say King Alfred woku London uyada kuti netsa. 22 ene free barbecue food. Kupiwa nyama dzacho free. Saka nezvawanzwa kuna Jack Bango weSilverstone. Silverstone bro. Yes. Ra. Kunyebera. Yeah, Kawanda. Name one. Weakness DJ. Yes. Bango. Back to Tanya. Yo ngathi kumamiswa nematsagero. Wotho nudadzira masalad. Yo ngathi kumamiswa nemunhu akakurira kuningi kuPrazil. Unozwa GV iPrazil. Ndakaniyo. Sathange beef. Hapana beef apa. Ndauri kuPrazil kwekwe. Ndithangisa beef my way. Ungatya matsage kuPrazil. Put it on YouTube amani. Izvi kutoenda pa YouTube. Ndo moto wese. Uyu ndo moto wese. YouTube, Facebook zvese. Kuyebaira. Kawanda. Iwosayise please. Apana, but zvikutoenda pa YouTube shamwari unoziva neposition yandiri. Cover meso, it's a black meso congress. She won't cover meso. All right, it's not try, but it's but you say so. Wataura kuti Alfred akaita 22 anniversary yo bangwa aramba.
Sakana mula kunyepa ipapo. Afrika kunyepa. Chitaura idri. Because DJ chacha retime kuridza bango. Inini handina 22 years njiri. Una 22 years wozokuzwa mudiki seiona Afrika. Anenge pawa kaka. Iye anenge pawa kaka. Mero kapawa kaka ane makore mangani. Arikubhaiza ane makore mangani. Kana ane 22 years. Akauridza ane 10 years. I want 88. Ana record ya 88 anokwanisa kuridza mudhanzi. Taure bibi, taure. That's right bibi. Gweja ari mustudio. Ai mavaina tozobvunza iye kuti ane mangani. Vinyl 1 and 2. Right. Mbare pa 24 second avenue. Yeah. Back to this guy. You straight out tinotora uya mbutaridza isusu mavhaina anawo 88 kuaridza kuti angaite nhingi Errol Bennett iri mbana azviite anomuzira kana Dixie Pitch anozvizira uku azive zvesezo vanhu akatauridza manje panana Nito hero apa kana Nito hero tatopedza nawo tatojamba stage iyo ana kubhaiza baranzi okupuradzi right what did you go back ngoyo zitara mashoko taura kumsukuru big up to the rose you are on tipa kuti unotaura naye wati yameke yako ke watinombomuona that's why tazoita kuti nyatsokora nyaya yacho that's why tatora video usavige kani fezula nyatsokutora zviri baba taura nesi Mubigo kaka even though asina 22 years. He's a big DJ. He's a big DJ in way. England. Yeah, Kokuno. I know there's a Scotland food. Kokuno ko Zimbabwe. Kupi kwa anoriza. Ku Scotland. Ko Zimbabwe kuno. I know there's a Zimbabwe. Amen. Tobunza kayo andi. Kana kata ana 22 years ari ku Canada ndi ku England ndi 20 years ndi ku Canada. Saka katanga uridzira kupi? Andakatanga uridzira kuno. Kupi kwa anoridzira. Wakamunzwa achiridzere kuno. Wakaenda ku England wakambonzwa chinji nonzi King of Wamzira ku England. Oh. Ko Zimbabwe kuno. Oh Jesus. I wanna some. Saka anonyeba. Iyo wanga chiri kukambaira. Saka dread avanonyeba ka. Taura akati nyatsotaura zvine power, isaka power kako. Oh, wonder net. 1988. What did you go to school? 1988, now so 89. Was 89. Saka Alfred akatanga kuridza. Sati washara. But you was mufwa dzingaite. Uchimuketa. Handiri nomuziya, wakamuona nomuziya. Saka Alfred dzingaite. Watoramba nditi. Watoramba. Andika. Nyasitaura kane. Asa ndinyasoziya. Ndinogramchinyepa, yanogramchinyepa saka men. Ndani ini ndikanyebeni.